Mukuumba mukurwadza Johane, Johane buruka buruka tiyambutse wai Johane buruka buruka yetiyambutse wai. Ineni chinombonzi wai chi isu apostori takanzi wai tiri wai dzayesu Yesu Kristu. Wai zvinoreva kuva nemoyo munyoro, kuzvininipisa. Wai inoteera mufudzi wayo. Saka kana wai dzachema, kana wai dzatambudzika, tinochema kuna Mwari mufudzi wewai kuti tarira wai dzako dzachema. Saka tiri wai mukunamata takanzi tive neunyoro, tishongwe netsitsi, rudo, runyararo, tishongwe nemagariro, tsika nehunhu, tigova sehwai, tigonamata sehwai, tigova neunyoro sehwai. Kana Kristu akanzi wai, Isaka akanzi wai, Abhero akanzi wai. Saka wai kuteerera kana kuteera zvinoda mufudzi wewai. Kune wai dzakasikirwa kubayiwa, dzakasikirwa kuva zvibayiro. Kana miri yegungwa kwaibayiwa wai sezvibayiro. Abhero akabaya wai sechibayiro. Abhero iyeye akazoita munhu akabayiwa semufiri, changa chiri chibayiro kana kuti sacrifice. Abhero ndiye munhu akatanga kufira izwi, ndo hondo yehwai yakatanga. Abhero yakaimbwa nemweya mutsvene zvichinzi, Hebhero, Hebhero, he didn't die. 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 Saka ropa raAbhero changa chiri chibayiro. Chibayiro ichocho ndo chakazokoka ropa raYesu kuti rigoberekwa, kana kuti ropa raYesu kuti rigobayiwa. Saka akatanga kufira nyika ndiAbhero. Abhero munhu ainzi Abhero, Abhero he didn't die. Saka zivai kuti muchinamato, miri yegungwa nemuino nyika kuchadiwa hwai dzine makumbo maviri, kana kuti hwai inenge munhu inozofira izwi chogoita chibayiro. Saka Abhero ndo yakaita hwai yekutanga, kana kuita munhu wekutanga kufira izwi, kuchizoteera ana Zakariya, ana Stefani, mazita acho akawandisa, evaprofiti nenherera vakafira izwi dzainzi ihwai. Saka zivai kuti sezvo tiri hwai dzinonamata, mufudzi wehwai akada kuti pabayiwe hwai, pachabayiwa hwai. Saka ngative nemoyo munyoro. Munozvikwanisa here vapostori kuti izwi kana raakuda kubaya munhu, munobvuma here kubayiwa? SaIsaka miri yegungwa akanzi naMwari, Abrahama, tora mwana wako Isaka uyo unomubaya pamusoro pegomo apo. Abrahama akabvuma, kuda kunobaya Isaka akabva anzi mira, tora hwai iyo
ubaye. Saka pari kutsvagwa moyo munyoro apa. Pari kutsvagwa vanoteedzera. Pari kutsvagwa vanoteedzera kutaura kwaMwari. Zvanzi ivai nemoyo munyoro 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 saisaka. Ivai nemoyo munyoro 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 saisaka. Isaka aida kuve chibayiro. Isaka aida kuve chibayiro. Inini Isaka aida kuva chibayiro. Anga ari hwai wakada kuibaya hairambi. Jesu weNazareta anga ari hwai wakada kuibaya hairambi. Saka vapostori zvikunzi ivai sehwai mukunamata. Musaite seshumba, musanamate neshungu, kana kunamata muchirwa, kana kunamata muchirwisa izwi. Namatai muchiteera mufudzi wehwai. Namatai muchiteera tsananguro. Zvakanzi namataiwo zuva rechishanu. Namataiwo zuva reropa. Ropa riri kutaurwa iri harisi ropa remhuka. Riri kunzi zuva reropa, zuva rechishanu. Iropa revanhu vakafira izwi. Munhu akatoberekwa, akatakurwa mwedzi mupfumbamwe, akaberekwa, akatochengetwa, akararama, vakabva vabayiwa vachifira izwi. Ndo vakazonzi vaprofiti nenherera vakafira izwi. Saka hanzi namatai zuva rechishanu, namatai zuva reropa, mugere pazambara. Pazambara ndo mugere vana vacheche vakabayiwa kuchishuridzira kubarwa kwomwanakomana, kuchishuridzira kubarwa kwaMozisi. Kune vana vakomana vacheche vakaurayiwa vasina mhosva. Zvakanzi vana ivavo munosangana navo muzambara. Nevafiri vakafira izwi vanenge varimo muzambara. Hanzi muzambara makatanga vacheche, muzambara makatanga vacheche, muzambara makatanga vacheche vachichema. Vana vacheche ava vaichemaireiko? Vaiurayiwa, vaifira izwi. Ndo rakazonzi girasiya, girasiya, ropa revana vacheche. Girasiya kupenya, girasiya kupenya, girasiya kupenya, kupenya kwedenga. Igirasiya iro ropa revacheche, ropa revafiri vakafira izwi. Ndo hwai idzo dzakasikirwa kufa. Hwai dzakasikirwa kufira izwi. Ndo ana Isaka, ndo hwai ana Abero, Abero idendai. Ebero muteuro tichanofira kutaura. Saka kune vakasikirwa kufira izwi. Saka imi makasikirwa kunamata, musina kusikirwa kufa kana kufira izwi. Chakuremera ichi, kune hwai dzakasikirwa kufa, hadzitomboremerwa nekufira izwi. Saka imimi musiri kufira izwi, muri kuremerwa nei? Saka namatai vanhu ngavanamate. Namatai zuva rechishanu, namatai zuva reropa. Kudzai mweya mutsvene. Dzokai mukuoma, mukurwadza. Dzokai munamate, mukutadza, mukugona. Dzokai kuna Mwari wenyu. Izwi rakamboimba rakati, ivai vacheche muwane umambo. Ivai vacheche muwane umambo.
ivai vacheche muwane umambo. Mwana mucheche akatadzira amai vake anorohwa, asi apedza kuchema, apedza mwaka mudiki-diki, unomona akuseka, akufara, akumhanya, akudzokera kuna amai. Makamutuka, makamurova, pamwaka mudiki-diki anenge akuseka, akudzokera kuvabereki vake. Saka zvakanzi ivai vacheche, kuti makagumbuka imi musazogumbuka zvinoenda kure. Kurumidzai madzokonoka, madzoka kumusiki. Zvakanzi mupostori haadariki maawa 3 akagumbuka. Saka mukutongera Mwari, mukunonokerwa nemhinduro, mukutambudzika, mumiedzo zvakasiyana-siyana zvinotiwira mapostori, zvakanzi unodzokera kuna Mwari, opfugama, onamata. Mukutadza, mukureswa, mukurasa chipiyaniso, unodzoka kuna Mwari. Zvakanzi hwai inenge yarasika inotsvagwa kusvika yawanikwa, nekuti hwai imwe chete iyoyo yarasika inotokosha kupfuura hwai dziripo idzi. Saka yarasika iyi inototsvagwa, Mwari anotofara kana hwai ichinge yadzoka. Saka mukuoma, mukurwadza, dzokonokai, munamati. Ndakambodzidza tiri kuMasowe, takatandarana madzibaba developers vachitiparidza, vachibvunza vanhu vachiti, munomboziva here kuti chinonzi kunamata chii? Zvakanzi kunamata zvakafanana nekunamatira kana kuti kubatirira, kana kuti semunhu waiswa glue. Unoziva wakaiswa glue ka, unobva wanamatira pachinhu chawaiswa glue ichocho. Saka zvanzi kunamata, unofanira kunamatira pana Mwari. Kuti ngo wakaiswa glue, kunzi uyu anowirwa nematambudziko, anowirwa nezvakaipa, anotambudzika, asi anongonamata, akabatirira. Kuti ngo wakaiswa glue, kunamata, kunamatira pachinamato. Saka vanhu ngavanamatire kuna Mwari, kuti mukuoma, mukurwadza, vanhu dzokai kuna Mwari. Tinotadzira izwi, asi kana uchinge watadza, dzoka kuna Mwari, unamate. Saka vanhu ngavanamate zuva rechishanu, ngavanamate zuva reropa. Kune vanga vari kanganwa zuva iri, vachiti aiwa tinonamatira mumba, aiwa tsvagai kokunamata, tsvagai Masowe, bvunzanai kuti kwandinganamate ndekupiko kuri kunamatwa zuva rechishanu, kana Masowe penyu pasinganamatwe zvakanaka. Bvunzanai mukati umu kuti nhaini kwandinganodziyawo zambara ndekupi, oudzwa unonamata. Zambara rakanzi rinokosha iri, ndo rine denga rako mupostori. Mweya Mutsvene wakamboti zambara rinonzi zambara zivo, zvichida kuti pazambara ndo pamuchapiwa zivo, muchaparidzwa nevaparidzi vanobva kudenga vachiparidzai pazambara, muchivakirwa miteuro, muchisunungurwa. Kune ngirozi dzirimo muzambara umo dzisingatauri, dzinongouya dzichivaka chete, dzichiyeresa, dzichiita zvadzinoita dzakanyarara. Ndo dzakazoimbwa dzichinzi 100 angels down. Kune ngirozi hobho dzinoburuka muzuva rechishanu, dzamusingatombozivi nemazita adzo, dzinenge dzakatandara muzuva reropa, rakanzi zuva raJESO-TENZI, zuva raKristu tenzi. Achauya Mesaya kuzopeta basa. Saka Jesu ndiye akava mufiri, akapeta basa revafiri vese vakafira izwi, vanopetwa, vokokorodzwa, vonzi huyai mukati mezuva rechishanu.
Saka ana Abero itendai vanenge vagere mukati mezuva rechishanu. Ana Betiningo vanenge vagere mukati mezuva rechishanu. Vaprofiti nenherera vakafira izwi vanenge vagere mukati mezuva rechishanu. 100 angels down dzinenge dzigere mukati mezuva rechishanu. 100 angels down. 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 Imeni kunengirozi hobho dzinodzika. Kana Johane zvaakadzika akaenda pamusoro pegomo remarimba, anga asiri ega, anga ainadzo ngirozi dzakazoimba hozana, dzakadayira hozana dziri muhuswa, dzakadayira hozana dziri mumuti, dzakadayira hozana dziri musora, dziri muivhu. Gomo rakaita maungira. Johane aimba hozana achidayirwa nengirozi dzanga dzigere muhuswa dzichiimba hozana. Saka ngirozi dzigere mukati mezuva rechishanu. Saka dzokai vatendi, hongu kune vamwe vakarikanganwa zuva iri. Asi kana muchinge makwanisa, bvunzanai kuti kwandinganonamata ndikupiko, nekuti masowo mazara zvikara kawo angova madhaisero. Asi izwi rakati uyai mukati mezambara. Saka bvunzanai vapostori kuti kwandinganamata ndikupi, mugosangana nehwai, hondowe hwai Isaka munosangana nayo muzuva reFriday. Mambo Yesu munosangana navo mukati mezuva reFriday. Saka namatai zuva rechishanu, namatai zuva reropa. Hebero idendai. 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 Imeni imomukuhoma mukurwadza. Johwani buruka tiyambutse wai. Johwani buruka tiyambutse wai. Imomukuhoma mukurwadza. Johwani buruka tiyambutse wai. Johwani buruka tiyambutse wai. Imomukuhoma mukurwadza. Johwani buruka tiyambutse wai. Johwani buruka tiyambutse wai. Amen. Namataiwo zuva rechishanu. Namataiwo zuva rechishanu. Namataiwo zuva reropa. Namataiwo zuva rechishanu. Namataiwo zuva rechishanu. Namataiwo zuva reropa. Namataiwo zuva rechishanu. Namataiwo zuva rechishanu. Namataiwo zuva reropa. Ini atenda hangu.